Right. As soon as you enter this exam hall, you need to know we maintain silence. I don't want to repeat myself. We maintain silence. This row and this row munofana kusiya 2 meters apart. If you have your apparatus aukumbirisi mumwe munhu ma-apparatus ako, ndikazviona I'm going to disqualify you. Vakanyora ma-answers mumakumbo nevakanyora mumaoko nemutumapepa, if I see you, I'll fish you out and disqualify you. Make sure, I don't want to repeat myself. If you want to go to the toilet, go now. If the exam starts, if you want to poop, poop now. There's no one who is going to the toilet. Welcome to this exam hall. This is your English paper 2. This is your English paper 2. There is no need for you to panic. Zvatakaita first term, second term and third term vanangu ndo zvatiri kungonyora. Don't worry about anything. If you need anything, just raise your hand. We only have 2 hours. And by 2 hours you should be done, vanangu. Don't worry. The time starts now. We have 2 hours. Redwaker, make sure you read to understand. Before you do anything, make sure you know what the question wants. And handwriting, mamaka zatimbosuri tichinyiona matakanyanya. Unotoona kuti munhu wafoira asati aenda anyway. Sometimes you were supposed to get an A. You get a U or a C. Ai, wow, iwe mota yaya vanoita dzungu vachimisa paassembly, ivo vanotoisunda imukiri yega ipo paya mukehe wakaonekwa kuscript yatoko. Mira uone ndati iwe netsai. We are in the exam. Maintain silence. We have 2 hours to go. Shamari vanhu chavasi kuziva kune inonzi autotroy irimo mukwekwemu. Ndikakudza kuti autotroy vanoti iwo 50% deposit yemota. Ukangobhadhara mota yako yekutanga ushipwa kudini kuuya. Isusu semacivil servant handiti kana ndine 10 years experience handisina need yekuchaswera kudini, ndiri duty free. Urikubata saka mira uone kamota kangu kapinda kamnyowani ende maprize wakachipa pamota. Ndati inonzi autotroy. Iwewe usaudza mamwe maticha pano pamazhanga ndiri school ndinofana kuidriver chete. Hey, we have 15 minutes to go. We don't have time. Uri kufinya machi unofunga kuti phone call yangu ndio ichaanza maanza. Ndati mai mwana mira ugoona. You have not seen me anything. You have not seen me. Mira uone. Ndati mira uone. Vanonzi ve autotroy. Wafunga kuimpota mota yako wovabata and everything. Right. Collect the papers. Ndikukuonai zvangu. Itai noise yamuri kuramba muchiita kuseri ikoko. Nofoira chete. Itai zvamuri kuita izvozvo. 20 minutes to go. 20 minutes to go. Right. Vana, tine 2 hours dzekunyora bepa iri. Zvinzwa. Saka pa 2 hours, section A, number 4, ruler vafana. Right. Make sure kuti mapepa imiswedene gare padhuze padhuze. Right. Imimi swedene kudhuze nekudhuze. Make sure kuti number 6 yakakanganiswa. Number 6 yadi yakakanganiswa. Faster 30 minutes zikasara dzosvika mainvigilate mamwe akuya muna madi mapedza afana.